nobona mengo vivona vatendi handiti zuro ndizotekaupa mari yavo yomunhu 100 handiti vaichemera tikati haitosvika pa100 toenzanisa handiti viye migwagwa takavavaita yekuvabhanzurira handiti ukubhanzu ukubhanzu ndaitaura namai zuro vakati kuiyo migodhi tiri kuvachirira ingawani ndinozonotaura asi hapana chatinonunga vanoita zvavanoda tichivapa zvakanaka ivo bata neusiri kuruoko ha zvodzimba suku makabatani apa hai odira rizare it looks like it's now raw adira odira rosara uchisvinidzira odira rizare hamuchina here sina wempi vakomana vobhosiyo nanditora zvose vii ndaitotaura namai handiti vakomana chitora grasi chiti timedurana nditi handingaona nzvani hai kusira zvizvemwira nditi vanotonga nevanotongwa chemwiro handiti vanhu vanofamba chitaura kuti muda kutikutura tikazadza vanowo tipi pamwe chokwadi handiti vanotonga zvizhinji asi hai zviri murongwa nditi zviri murongwa zvakanaka matopedze aenze ndikuti zvati futi dira rizare hai ndoresera here handiti muzero wenyu wakakufanirai handiti zvoto zvina masera very good hai chindai mudonha ririmisoko chimanyaya handiti very good mundobata nyika famsvikanaka torainche yenyu minde nayo vangakwecheo taivo taivonai mondo mavakutambira mavamavo hai munondomangu ndoga handiti very good